mufoni momo mamine message ekuti even nedemo vakaatenda vepa concession vakakashkamana nawo. Amai guru nyaya iripo ndiyo munin'ina wenyu achatusangana neni kana pabonde. Mwana akazopepuka anzi naiye ndakapepuka ndichinzwa mai vachida kuchemera kure zvezvi. Muimba iri mumashure mangu ndimo makapararira mumwe mudzimai. Mai Shanti vakaurayiwa nemurume wavo nedemo. Pasina nguva yakareba murume wavo akawanikwa afira pamugwagwa arohwa nemotikari. Nyaya yemhirizhonga mudzimba iri kuramba ichiwanda munyika medu. Chii chakukonzera kuti vanhu havachataurirana? Vana dzaakusara dzavanherera. Muri muchirongwa The Village, zita rangu ndiroitwa Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe kuti runyararo rwakakosha kudarika mhirizhonga. Mama, tiri kuno kuCONCESSION takanzwawo nyaya yakaitika inovhundutsa kunoko. Imi mungatiudzewo here kuti mushakabvu kana kuti vashakabvu ava maivaziva here? Taivaziva, taingogara navo. Mune here zvamunoziva kana kuti zvamakaona, ungava usiku hwacho kana kuti mangwanani, zvekuti mungakwanise kuti tsanangurirawo zvamakaona? Ini ndakatozongoona mangwana ndakuti chitoda kutodzika kuno kuzasi kuti ndiende kurufu ranga riripo. Ndopandakasangana nevamwe mai vachiti tachitoya kumba kwenyu kuti kudze kuti mbuya utano kuti chi Siza nemukadzi wake vadi Siza auraya mai Shanti akabva akanozvikanda mumota. Ndo pandakazouyawo tikasvikawo pamba pavo tikangoonaiwa pave nevanhu vanasisi hama dzacho dzamai Shanti dzanga dzauya dzichida kuti dzichiona kuti vatore hama yavo vaende nayo. Izvozvo ndizvandongozivawo. Vanhu ava maivaziva muchigara munharaunda imwe chete. Zvakakubatai sei kuti muziye kuti murume uyu auraya mudzimai wake iye afa azviurayawo? Zvino zvakarwadza, asi kuti tizive kuti chakamupa kuti adaro sevanhu vaidanana, kuti mweya wacho wakabva kupe kuti azosvika pakuda kuuraya mukadzi wake hatina kuzvinzwisisa. Asi nichanongozva ndechekuti vanhu vaigara zvavo vachidanana, asi kuti mweya wakazovabata aone zvinenge zvaitika mukati meimba haungazvizivi. Zvinenge zvakutoda anenge aripo, anga aripo zvichiitika kuti azive kuti chii chakaitika kuti azosvika kuita mweya wokuda kumuuraya mukadzi. Tirikunzwa muchiti sevanhu vaidanana. Dzimwe nguva panoitika nyaya dzakadai panozobuda kunzi munhu uyu aigara achirova mukadzi. Zvichireva here kuti mimi kumashure uko hamuna pavaimbonzwa vachiita bongozozo? Kunetsana vainetsana zvavo. Mukadzi wacho naini ndaingotiwo munin'ina nekuda kwemutupo. Saka iti kana vanetsana aiuya kumba otaura kuti vakoma inini murume handichakwanisi kugara naye nekuti zvaanoita zvacho haadi kushanda, anoda kuti ndimushandire, ndikashanda mari ari kutora achinotenga doro imwe achiendesa kuhama dzake, ini ndotoriwo nevana vandinoda kuchengeta. Umwewo vakanetsana futi murume uyawo futi amai guru nyaya iripo ndiyo munin'ina wenyu achatusangana neni kana pabonde. Munhu mukuru andiri kutotsvaga wokuchengeta asi haasi kuchengeteka, ndakuda kumusiya. Indobva naudza kuti ingosiyanai nguva ichiripo pane kuti mozosvika pakudai. Saka indoona kuti vakabvira kare vachingonetsana ndizvasvikawo kuti vasvike ipapa. Pane vanotaura vanoti ivo mukadzi akanga ari mukuru kune murume, uye tirikunzwa kunzi pane zita riri kubuda remwana. Vakanga vaine vana vangani vese kana kuti vakanga vasina vana vese here? Vanga vasina vana vese. Vana vari kuva mukadzi yezve shomu anga ari mukuru kumurume, aitoriwo nevana vake 6, vakomana nemusikana 1 wechi7, atove nevazukuru vake. Inini kuziva kwandinoita nekuudzwa murume wacho aindiudza kuti amai Shanti vane 59 years, iye ari kuma45. Pavakambonetsana achiti handichavadi chembere chichichi vakuru kwandiri. Ndiwo makore akanga andiudza ndisingaziviwo zvangu kuti mukunetsana kwavaiita uko
paivere nepekuti tinoti vanhu vairwa vachibatirana zvinhu zvinokuvadza kuti kwaingowe kunetsana kwemashoko? Kurovana hangu pekurovana handina kumbopaona, kana vairovanawo ndisingazozvinzwi, asi zvemashoko aiwa vaichinjana. Mashoko vaichinjana kusvika mukadzi ati aiwa ini ndakuda kubva ndinozvigarira ndega. Uye ndiwo mazwi futi andakanzwa kuti anenge ndiwo akazobata murume, nekuti mukadzi pakabva kuHarare nezvinhu zvake aitsvagawo pekutogara kuti awane kuzotaura naSABHO kuti vamutsvagirewo pake pekuti agare, asi pari zvino aingoti arikuda kusiyana nemurume wacho. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura pamusoro pemhirizhonga dzatiri kuona kuti mhirizhonga dziri kuitika dzaakusiya upenyu hwarasika? Varume vazhinji vari kuti dzimwe nguva vakangofungira kuti zvichida waita gumbomba gumbopadze vanobva vauraya. Imi ndeapi mashoko amuda kutaura? Ini chandingangotaura ndechekuti zveshuwa mhirizhonga dzawanda, asi zvinenge zvakangonaka kuti kana vanhu musisanzwisisani kana kutrastana, kusiyana vanhu vari vapenyu, ndoona kunge zviri nani pane kuti vanhu vazosvika panguva yakadai. Mubvunzo ngokupedzisira, murume akanga aine vana vake were? Tanzwa kuti mukadzi aive nevana, ko murume? Murume anga ane vana vake, kuziva kwake kundudza kwakaita aiva nevana vake 3. Umwe ainzi Tinashi, ndiwo ainyanya kutaura. Nevamwe tu handizivi hangu kuti vanga vakakura zvakadai, asi aiti vari kuenda kuchikoro. Since iye aimbogara kuSouth Africa, saka akadzoka nezinophobia. Hatizivi kuti akanga asiyaitawo sei kuSouth Africa kuti azotadza kugara kuHarare achizouya kuzogara kuno kuPrazi. Pamwe ane zvakewo zvaakagara achiitawo zvazosvikawo pakuti azodai. Takanzwawo chiitiko chinokatyamadza chakaitika kuno, kuti kune murume akauraya mudzimai wake, iye wacho abva azoonekwa akatsikwa nemotikari kurodhi. Mungatitsanangurire here imimi kuti makagarisana sei navo, kuti ukama hwavo nemi hwakamira sei? Vamwe avati handingori vagarisana panext nepanext, ndokuzivana kwataiita isusu. Pavaigara nepamunogara imimi pane chinhambo chakakura sei? Tingangori kana 5 meters kusvika payadhi pavo nekubva payadhi pedu isusu. Musi waitika chiitiko ichi makanzwei? Pane ruzha rwamakanzwa here? Makazoziya sei kuti ndozvaitika mumba umu? Ruzha rwemwana ndo rwatakanzwa, mwana wacho musikana wavaigara naye, mwana waamai vekuzotemwa, anoendi ane 11 years, ndiye akatanga kuchema nguva dzacho ndofunga ringangoti kumapast 1. Ndo ruzha rwatakanzwa iroro. Muchibva mabuda panze kungoti mwana akuchema? Vakatanga kubudo ndevamwe pasaidi, ndobva vati dedzera vanhu vese vachibva ungana ipapo. Masvikapo chii chamakaona? Takaona mutumbi watu wanga watotonhora vachingobleedha mukanwa nemuno zvese. Makatarisa imimi mudzimai uyu akakuvadzwa nei? Demo ndo ratakaona rakashandiswa, akatema achibva abuda apa arikanda pasaidi pemba yavairara yacho. Takatoona demo racho rakazara ropa nebvudzi pachimupinyi pachiva, zvichireva kuti akanga avatema musoro. Imi murume uyu wekuuraya mudzimai wake nekuzoonekwa iye akafa kumugwagwa, munomuziya ari munhu akaita sei? Ndingagone hangu kurondedzera kuti ndomuziva ari munhu akaita sei, but munhu wataingogarisana naye munharaunda. Kugarisana nevanhu kwaaigara aive nemhirizhonga here, kana kuti munhu aingozvigarirawo haana munhu waainetsana naye? Mumba make ndoma ndisingazivi, but kugara nevamwe kunze aigara nevamwe zvakanaka. Chiitiko ichi chaitika chakakubatai sei sevavakidzani mati imimi pavaigara nepamba penyu pedyo nepedyo? Zvakatikatyamadza because adzimai vacho vanga vachangosvika musiwowe kubva kwavanga vaenda kuhama dzavo. Saka musi wacho vakatosvika takatomhoresana vachitoti kuri sei kunoku, tichitovabvunza kuti kuri sei kwavanga vari, tisingazivi kuti ndo maitikira achazoita zvinhu zvacho kumatime kwacho.
Ko murume wacho masikati acho ezuva raazoita zvinhu izvi makambomuonawo here? Aitonzi aitoswera achitotendererawo nevamwe, but kuti titi chitwe chaakaita akadhakwa, vazhinji vakaswera naye vaiti aitoramba doro zuva racho iroro, asi munhu aitonwa zvake. Vamwe vanoti kana chimwe chinhu chaitika zvonzi tanga tazviona isu, akambodai akadai. Musi wacho iye haana here zvaakaratidza kuti ane zvaari kufunga kuzoita? Ini nematauriro andaita ndichionana naye kusendi pandakamuka, tichitowanzirana, achitomuti wakuwara nacho chibhachura, achitoti mahwani kunetsana kwangu ini naadzimai zvinoda kunetsana nevanhu varipo, kwete kuti vanzi vaenda kwavo kana kuti vaenda kwake. Muri kunzwa sei kuziya kuti iye zvino izve vavakidzani venyu hapasitorina, uye rufu rwavo rufu runotyisa kudaro? Ari kunyanyondirwadza mudzimai, murume zvangu hapana. Nyaya dzevarume vari kurova vakadzi uye kuuraya vakadzi dzikuramba dzichiwanda. Imi muruda kuti kudii kuvarume vabi yenyu? Zvichida pane munhu aita gumbo mumba gumbo panze, kana kuti vanhu havana kuwirirana, chii iyambiro ipi yamuda kupa kune varume? Yambiro yandingade kupawo kuvarume inini ndeyekuti kana tichinge tanetsana mudzimba umu, waona kuti situation yauri panguva iyoyo haisi kuenderana nezvokuti uri kudzoreka kana kuita sei, bheta kungobuda ungono kana kunorara hako kusaidi, wozodzoka hasha dzaserera, at least zviri nani. Tanzwa kuti mimi muri muvakidzani wevashakabvu, mungatitsanangurire here imimi zvamakaona kana kuti zvamakanzwa, uye kuti munonzi mayani? Ndinonzi mai Chido, hongu ndindaigara nevashakabvu vakashaya. Inini chandakakwanisa kuona ndechekuti muchakabvu murume akauya akandinokera dhoho takarara, ndobva asvika akagukudza. Baba vomba ndovakadaira kuti zvezvizve vanhu munenge makabatwa nehope, tevese tibva tangovhunduka mumba muime. Tikati vati chii, zvikanzi vati maishandi vafa. Tandozvataura tebva ndangomukawo ndakasunga chizambia ndichimhanyira kumwe. Pfungwa dzangu dzaifungirawo kuti BP yavaitaura kuti ndakabatwa BP mai Chido, ndofunga ndoyakwira. Ndangobuda ndichimhanya, takabuda mumba takadungamizana tese mhuri. Ini ndiri pamberi ndichisvika kudhoho, ana dhora wamai ningava rakanyatsovharwa zvakanaka sevanhu vanga vakarara zvavo. Ndobva ndarisaidzira kudai, ndobva rafurika. Pandiri kunopinda kudai ndasvika maishandi vakarara vatemwa musoro. Chandakakwanisa kuona handakuona kuti papi, asi kuti ropa raibuda vakadai richivhara maziso kudai, richivhara maziso kudai, zvandakakwanisa kuona. Chibva ndangobuda ndakadai ndikabva ndatanga kushedzera vanhu, sezvo vanhu vose vanga vakarara. Ndatanga kushedzera mai we namai B uko, amai mutsani, mai Princess ngauye vaone zvaita maishandi. Shuwa vanhu vanambononga kuungana, vanhu vabva vauya, munhu wese aiuya aibva apinda mumba, achipinda mumba. Tadaro ndipo takazoona demo riri pasaidi apa. Katoona demo raashandisa iyi. Ana baba ndopava paritora, ndopava pauya vamwe vanditoti mimba kuti ndovanga vakuita sei. Vakuchifonera vamwe vachinzi manyai munotsvaga mota kuda pamwe angagona kudini kubatsirika pamwe angararana. Vamwe vachitoti nekuti nini pandakapinda inini vaitodhonza mweya. Chezvokuona kuti munhu aita sei kuparara. Saka pakazoya ana mai vechikura vakazopedzisira kupinda vakati apa chisina chiupenyu. Panguva iyoyo mwana akanga ari kupi? Anga ari mumo. Mataura nemwana, anoti akaona here zvakaitika? Akaona. Mwana akazopepuka, anzi naiye ndakapepuka ndichinzwa mai vachida kuchemera kure zvezvi. Andopa chakandipeputsa, anzi iye aiti ropa here, ndifunga ropa rakamuendera kumaziso kana kuti rakamudini. Saka ndora akamuka naro here kana nekushedzera ikoko. Achibva amukaona mai yake vari kudini, vari kutotandadzika vari papande achitanga kuchema. Iye anoti mama wakanditi udze mama maishai nani na mama wake vamwe muzita racho handina kunyatsoribata kuti vakuchengete. Pese pavanenge vakuchengeta ndinenge ndinavo. Sare zvakanaka mwanangu ndaenda. Ando mashoko akataura nani namai vake. Saka mwana uya anti zvimwe handina kunyatsozvinzwisisa nekuti ndanga ndichichema.
maona. Imi masvika mudzimai uyu ashayika maona demo makabva mangoziva kuti murume wacho adaro here? Takaziva nekuti ndakaona kuti ndiye andigugudzira, hakuna umwe angadaro nekuti magarire avaita ndiri padhuze apa ndaizvinzwa. Mumba mamusina rugare so every day kutaura chete. Ndovabvunza amaishandi kochii chamunenge muchitaura? Ari kunditi ndiri hure. Kunoshandisa mafoni evaridzi nekuti ivo vangasisina foni vaenda nokumbira mafoni vachifonera nehama dzavo. Anzi kukumbira foni iyo uri kutaura nemaboyfriend yako, uri kudini, kutaura kwakawanda. Vamwe wakauya anenge auya pamba kudanana naye, saka imba yanga isina rugare, wangu uri kungotaura chete. Maona emimi kuti mudzimai uyu atemwa nedemo, pane here vakazodawo kutsvaga kuti murume wacho ari papi? Vanhu vakati ngatimutsvagei panguva iyoyo, saka tiri pakuti vanhu ngavamutsvage. Pakabva pauya ndatyakayi nemota apa, vachibva kukwidza apa zvikanzi uyai ana baba handei, ari kunzi ndiye Siza aoneka kupi, ari patara, akarara patara, atsikwa nemota. Tingati panga papera nguva yakareba sei kubva nguva yakugugudzirai kuzosvika pauya munhu ari kuti Siza anenge atsikwa nemotikari kumugwagwa? Pamba asina kuti ngati paita 1 hour ndingangoti pamba ne30 minutes, nokuti munhu iyeye zvese zvataitaura kauyu kana kumhanya kwese kwaita vanhu anga ari padhuze. Saka ndifunga akazongonzwa kuti munhu wandatema adini ashaya, chirega ini ndiende unozvidini, ndinozvikandidzira mumota. Nekuti pamba asina nguva, mungati kungomuka kudaiwo kwakunotarisa munhu kwakuti naye muuyai, hapana kana 30 minutes. Ndifunga ndonguva dzandingafungidzira asi ndizvozvo, nekuti kuitika kwese kwenyaya iyi anga achinzwa, anga akawanda zvakasanga achinzwa. Paakazonzwa vanhu vaakuchema, nekuti pane nguva yatakachema, ndonguva ndofungidza ndobva akamhanya kunozvikandidzira kumota. Zvichireva kuti mushure mekunge auraya mukadzi iyewo achinozotsikwa kumugwagwa, hapana mashoko akataurika kuti sei akanga auraya mukadzi. Sekuti akwandaita kuti wanga asina rugare, vaitaura, aitaura kuti ini ndinoudzwa ini, ndinoudzwa nevanhu semunge ini zvanga auya achindiudza ini, nekuti ndiri shamwari mukadzi wake. Aitouya mukuona maichido munogara muchindibvunza kuti ko chii chamukunetsana, ini ndinoudzwa kai, ndinoudzwa ini nevanhu kuti mukadzi wako ihure uyu ari kudanana nevanhu vakawanda muno mugumbuni muno. Ukamona paanenge abuda paipai anenge atenda kuzvikomba zvake. Saka ini ndindaifamba nemukadzi wake kwese kwataenda kubasa kumaricho, indaimurambira kuti iyo uri kudaro zvako, asi ini ndofamba nemukadzi wako asati ndamboona chikomba chake ini. Ende pese nyange dei tiri kusango kwakadii, ndabvira ndaona umwe murume achidedza amaishandi kuti amaishandi uyai kuno, ini ndosara ndiri kwangu ndega, ivo voenda kwavo vega. Aiyo ndairamba izvozvo, ndokufungidzira yake murume aigara achingofungidzira mukadzi wake. Tinoona kuti nyaya dzevarume vari kuuraya madzimai avo zvichida nekuti vafungidzira kuti aita gumbo mumba gumbo panze, kana kuti mukadzi anenge aita gumbo mumba gumbo panze, dziri kuramba dzichiwanda. Kare mumashuromu kunyange ana sekuru tinonzwa kuti vanhu vaizviita. Sei kufunga kwenyu, sei vanhu iko zvinezvi vari kubva vaona upenyu hwaanyore kutora nekuti munhu vari kufungidzira kuti munhu uyu aita chipfambi? Maonero angu tinoona ngezi mhepo yasumuka munyika medu, nekuti mhepo iyi tarisaiwa kuno kuti handisina mbozviona, taingonzwa zvichitaura kupi. Ndinoona mhepo yasumuka yangopfeka vanhu muwanano mudzimba imomo, kuti vanhu vakangonetsana so ungotora demo utema munhu, kana kutora badza, kutora chinokuwadza munhu wake. Ndozvandinofungidzira. Imimi muri amai zvichida mune vanakomana, muri hanzvadzi kunewo varume, muri tete kune vazukuru-rume. Chii chamoda kutaura kuvarume kuti vachinge vasangana nedambudziko rekuti vari kufungira kana kuti mukadzi aita gumbo mumba gumbo panze, chii chavangaite kuti varege kuzosvika pakutora upenyu hwomumwe munhu? Ndinoona ngesenge mukana manetsana mumba zvinani, kana muchiona aiwana nacho isingaenderani isingawirirani, zvinani kusiyana muri vapenyu. Kana kutsvaga umwe munhu anogona kukubatsirai pane pfungwa dzaunenge unadzo, sekunge yaida akaona kuti sekunge zvanga zvakubuda zvichinzanzi akabatwa nemeseji, aiuya kune vamwe, honai kana kuti honai zvikuita mudzimai wangu, munotiti chii nazvo, ndinoitawo sei nemudzimai wangu, kana kuti ndinoitawo sei nemurume wangu, wobatsirwa nevamwe. Vamwe vanokupawo dzimwe pfungwa dzakanaka kwete dzokuuraya.
tizvozvo. Ndeapi mashoko amurida kutaura ekupedzisira zvichida kumadzimai? Inini mashoko angu andira kuti andeye kumadzimai nyange kunana baba ndeyekuti mukaona musinganyatsowirirana zvinani kuenda kumusha kwenyu uchiri mupenyu pane kuti wozoenda wadaye matemana saizvozve. Ndozvandoona zvangu nekuti hapana umwe muri vaviri matadza kuwirirana. Matsvaga umwe here, chitsvagai umwe wechitatu kana mufundisi kana ani vanobatsira kana kwasabhuku chaiko. Kwedu wehonai tiri kutadza kuwirirana apa tobatsirika sei? Ndofunga dzimwe pfungwa dzevamwe dzingagona kukubatsirai pano kuti mega mukapikisana munosvikisana pasina kunaka. Ndiwawo. Kwa Jinga Potai ndini sabhuku village inova yakapararira muri ndinobata ramahori neinonzi ramahobhi. Vanhu vakashayika panapa vamai vaziva here nemazita? Ya mazita ndaiziva nawo. Mukadzi ndaiziva rekuti maishandi, murume taimuziva achinzi Siza, asi ave kuberekwa nawo aripo. Mungatitsanangurire here imimi zvamakaona musi waitika chiitiko chinotyisa kudai? Ndingati nini kuona zvichiitika handina kuzviona, asi ndakatoita kufonerwa. Makazofonerwa nguvai uye mafonerwa chii chamakaita? Ndingati ndakafonerwa inini kumapasti 12 ndiri pamira panonzi pasanado. Akandifonera vanoitwa vachikakaye, Sheki Chikakaye, ndiye sekretari wangu inini sabhuku. Akati sabhuku Siza atema mukadzi pari pafoni kuma12 ikoko. Ndikati atema mukadzi, saka zvakamira sei? Matosvikako here? Zvikanzi ndiri kuda kutobuda mumba kuti ndimhanye, asi munhu andifonera ati kasirai mukanonoka munogona kusvika mukadzi hafa, because matemerwa aitwa ademejwa zvisingaiti. Chinguru ichocho ndo pandakabva ndati aregedzai nditomhanya. Ndakuuya kuno kuramahori ndakaona mutumbi womunhu uri mutara apa ndandiri 1 kuma12 ikoko. Ndobva ndaita U10 ndokudzokera pashopu kunomutsa vanochengetedza pashopu pandinorana inini kuti magadhi uyai. Chakaita kuti ndidzokere yange iri nyaya yekuti ndanda kutyira dzimwe mota kuti dzinoramba dzichimutsika nemararira anga akaita. Saka patakazoya nemagadhi takasvika ndokumisa mota pasaidi, ndokubva ndanovheneka nefoni yangu inini ndokuona kuti kumunhu atorara panapa uyu ndiye Siza wacho, but akuwara mumusoro, airatidza kuti anga atsemuka musoro wake. Ndokubva ndafonera vachikakaya vaya sekretari vaya ndikati mati ndisvike ikoko ini handichatokwanisa, imimi chiuyai kuno since muri kuti mudzimai atoparara, imimi chiuyai kuno kusiza maonero andiri kuita anenge azvikanda mumotikari. Ndo pazvakaitika panguva iyo yekuma12 vachikakaya vakabva vauya nevanhu vasvika nevakomana vavakatora kunoku. Ndakafonera officer in charge wepaCONCESSION police station anonzi Vamugoro ndichivazivisa kuti ndo zvaitika. Vamugoro vakati unfortunately mota yanga yabuda, asi kana muchikwanisa vapotai tibetserei kuti mumhanye muye mutore mapurisa vakontrole trafiki ipapo. Ndokubuda kwandakazoita ndichisiya sekretari ari ipapo pasini pana mukomana uya anonzi Siza, ndichienda kupolice station kuCONCESSION. Ndasvika ikoko kuCONCESSION vakazofonera vakuru vavo anova dispo, vakataura navo vakanzi kwane mota yatobuda yatomurodhi kuuya iri kubva kumazowe, since iri hit and run yaitwa inoatendwa nemazowe traffic. Saka vekutraffic ndo vakazouya ndobva vabatana pamwe chete nemaCID. Apa imimi mane mapurisa kurodhi ndo mapurisa mamwe chete here akazokwira kuuya kunoku kuzoona zvainge zvaitika mumba? Ndingangoti mapurisa atakazobva nawo isu ndichiuya nawo kuno pamwe chete nevetraffic takazobatana tese kubva pasini ipapo paine mutumbi wemurume kusvikira tasvika pamba payasiza. Sabhuku ndo kunowanzouya vanhu kana vanetsana. Ichokwadi. Imimi muri pane pavakambouya here vanetsana vachitaura kuti tanetsana nenhau yakati yakati yakati? Ndinotenda kuti ava muri
yaiuya but kwete zvakanyanya, asi chavakambouya nacho yange iri nyaya dzekunetsana kuti vanga vasiri kugarisana. Chikonzero mukadzi makore anga akati wandei kudarika emurume. Murume saka aiona kunge ari kudheererwa, ende murume matorero aizviita sevanhu vainwa doro, ende tudoro twavainwa nditwo turi kurambidzwa utwo, ndo tudoro twavainyanyoita sei kufamba natwo. Zvekare murume kushanda anga asisiri kuenda kubasa, mukadzi ndiye aiita basa remaricho rekushandawo mamaminda evamwe achibhadharwa. Vauya nenyaya yavo vanetsana. Mukunetsana kwavo pane here pakambenge paita zvibhakera pekuti mungati makavayananisa muchivaudza kuti vasarwe, kana kuti imimi semunhu muhombe vauya nenyaya yavo makaiyananisa sei? Yandinotondera yavakauya nayo, vakauya ndisina hangu komiti, ndandiri ndega, vasvika uri usiku. Yaiva iri yekunetsana pakuti mukadzi ari kushanda asi murume haasi kuita sei, haasi kushanda. Ndakavagadzirisa kusvikira vanzwisisana ndokubva vadzokera. Kubva panguva iyo zvakatotora zvatone mwedzi yakati wandei, ndandisina chandamboti ndanzwa kuti vari kunetsana zvekare. Kana vaiita kuda vaigona kuita vachiyananiswawo nemanext door vasati vasvikawo kwandiri. Ipapa pazoitika nhau yekupondana nekuzosvika kuti munhu aponda oonekwa akatsikwa nemotikari kumugwagwa, pane here pamungati ndiri kunzwa runyere kupe rwekuti zvinhu zvakazoitika nekuti zviri kunzi pakanga padai nekudai? Ini zvandinorangarira nekuona musi uyu taakumapurisa, patakauya nemapurisa panapa pamba pakapa vachizotora mwana wacho, bhozi uyu murume paakaponda mukadzi akamuponda muine mwana uyu mugrade 4, akazodedzwawo pasaidhi nemapurisa vakuzama kunatsoti vanzwisisewo kubva kumwana. Mwana anoti iye akanzwa baba vakambotanga kunetsana naamai, havana kungosvika nekutema asi vakatanga kunetsana. Ndokubva abvunzwa kunzi zvamainetsanirana wakanzwa here mashoko aibuda? Zvikanzi ndainzwa baba vachiti imi amai muri kuita chipfambi nemunhu wemuno muvhireji, ndo mashoko akataurwa nemwana. Ende taenderera mberi kudaro, foni yavo yazokwanisa kuvhurwa kuti ionekwe kuti hama dzavo tingavabate sei, tivaziviso ndo zvaitika. Mufoni momo mamine mameseji ekuti even nedemo vakaatenda vepa CONCESSION vakakatyamarara nawo. Saka ndinodaira kuti chero zvavo vasisipo vaviri, asi nyaya yavo nekuona kwandaita ndiyo yemagariro nemafambiro anga akuitawo mukadzi nemabatirwo anga akuitawo murume. Saka mufoni makaonekwa mameseji ari kutsigira kuti zvichida mudzimai akanga akuita gumbo mumba gumbo panze? Ndinofunga kuti baba pamwe ndo zvavakakwanisa kuona, kana kuti havo kana vasina kuona pamwe kubvunzawo kwavaiita vane mapindururwa avakaitwa anova akazovaita kuti vasvike kusvika pachiitiko chavakaita ichi. Imi muri sabhuku, kubva kare nekare madzishe nemadzisabhuku vanotonga nyaya idzodzi dzegumbo mumba gumbo panze. Umwe vamwe tichitoziva kuti vanhu vanopiwa gupuro kunzi chienda nekuti watadza kuchengeta musha. Mungazivewo here kuti sei varume vemazuva ano vasiri kukwanisa kuti munhu sunga hako uende nekuti wandiitira chipfambi? Tiri kudivi revarume, ndinodaira kuti zviri kuitika izvo zvinodhaka izvi tiri kuzviwanza sevarume. Chechipiri, hatisi kukwanisa kuzvipa rukudzo kuti tine tichikudza madzimai atigere nawo. Varume taakuone mweya wokuti ndini baba ndinokwanisa kuita zvandaita. Saka mweya ukakupfeka unokupa chivindi chekuzonosvika waita zvinhu zvisingabvumirwe nemurau wenyika, nekuti unenge wane chivindi chawazvipfekedza iwewe pachezvako. Ndeapi matanho angatorwe kuchengetedza upenyu? Nekuti musi waitika chiitiko ichi kuno kuCONCESSION kwakaitikazve chimwe chiitiko chemurume, kwakaitikazve kune mudzimai akaurayiwa zvakare kuMount Abden nemurume nebadza musi umwe chete iwowo. Ndeapi matanho angatorwe
kuedza kuchengetedza upenyu. Ya, ndinoti inini kuri kumadzimai kana kunana baba kana vasangana nematambudziko akadai, usatore zvinokuvadza. Ndochekutanga unotaurawo senzvimbo kana kuine masabhuku ariko, enda unotura nhau yako. Kana kuda zvichida kupolisi kune department republic relations vanokuyananisai, unoenda kunotaura nyaya yako, usazosvikire pakuita semukomana wemaitira akaita. Ndinongoti saizvozvi muno mumusha musi wapondwa uyu vanhu takanga tiri kurufu rwemurume anonzi Thomas Zezai aizikanwa nekubata fishi ari muno muvillage. Tiri ikoko sahwira kana kuti aishamwaridzana neiyeyu nyakutema mukadzi uyu akatorova mukadzi wake achimurovera kuti sei uri kubuda uchida kuenda kurufu. Zvinova zvakazosvikira kuti vadzimai anga ari parufu razezai vakasvikira pakutomurova murume iye vachita ungarove mukadzi kusvika paextend yakadai. Isusu zvatakaita tazviziva sevakuru vemusha, takatora munhu tikanomisa mumaoko emapurisa. Izvezvi nanhasi atoriko, akatoenda kukoti akatongwa akapiwa murayiro mutongo wake nevekoti. Saka ndinongodaira kuti matanho aripo anotorwa, asi zvaakudawo madzimai nana baba kudzimba kuti vakasire kuzivisa maright authorities kuti vabetserwe. Vakanetsana vakanyarara, isu hatina zvatinoziva kuti mudzimba umu mune zviri kuitika. Ndo zvinozosvikira pakuti zvimisikidze chimisikidzo chekuti pane rufu rwazobuda kudai. Tikaona iye zvino zvimataura nyaya yemameseji mufoni, tingati here mararamiro ari kuita vanhu iko zvino ndiwo mamwe ari kuwedzera mhirizhonga mudzimba? Ya, ipapo ndinodaira kuti mararamiro ataakuita ari kukontribhuta padiki kuti tizosvika patasvika apa kurarama kwedu, nechikonzero chekuti baba seipapa baba vanga vasingaende kubasa, asi amai ndo vari kuenda kubasa. Amai vari kubasa ikoko vanoshanda mumapurazi. Mumapurazi munosangana vanhu vakawanda, vakomana vana baba vachitakurwa nedzimotikari dzinovatakura vachidzoka. Saka zvinhu zvaakukontribhuta. Kumashure ndofunga taingoziva kuti baba ndo vega vanoenda kupi kunoshanda. Saka ndingangoti nemararamiro ataakuita ndo zvimwe zviri kukontribhuta zvacho. Semurume ndiudze kuti zvinonyanyorwadza here kana mukadzi ari yaita chipfambi pane mukadzi anenge ari mumba? Sevarume munorwadziwa stereki here kudarika vakadzi? Ya, ndingati zvinonyanya kurwadza kunana baba isusu, nechikonzero tikatarisa kuchinyakare kana kuti culture yedu kubva kumashure, kana tichisvikira pakuti culture yemuno munyika, handiti baba ndo vanokwanisa kuita chipare, kwete kuti amai vaite chii, vaite chipare. Asi ndinoti baba, kana uine zvaunenge wasangana nazvo, zviri nani kuti mukadzi unomudzorera nguva ichiripo, umuture sematorera wakamuita, hazvirambidzwe.